Tasangana zvekare vana vaMwari panguva dzino, chitenda Mwari kuti vari kutichengetedza kwese kwatiri. Tinotenda zvekare kuti tasangana mukudzidzisana kana kuti mukuvhurana pfungwa nemaonero maererano neupenyu hwatiri kufamba panyika ino, zvizvo zvinotoda batsiro. Regai ndikutendei kuti tine nguva yakanaka yokuungana kuna avo vanokwanisa kugara vakanditeerera panguva ino. Ndinoitwa Pastor Nyengeterai Charema. Ndinotenda Mwari zvakanyanya kuti ndapiwa mukana uno wokuti ndishumire nemutungamiriri wedu Bishop Timothy Charema. Ndinotenda Mwari nepatasvika zuva ranhasi. Svondo rakapfuura ndinovimba kuti takaitirwa zvakanaka nokuwanirwa nyasha nokuda kwedzidziso yatanga tiinayo yatakawana kwatingati kuchina chakabatanidza vana mai pamwe chete naana baba. Takataura nezvemukadzi aiva nezvefemale disorder, kurwara kwekubuda ropa kwemakore 12. Tikaonesana kuti mudzimai uyu anga asisina tariro mukati meupenyu hwake, nokuti wanga apedza mari kana kuti zvose zvaaifanira kurarama nazvo achienda kun'anga kunotsvaka batsiro, asi hapana chakamubatsira. Zvinonzi neshoko raMwari zvakatonyanyisa kurwara kwaanga achiita, asi anonzi akazonzwawo nezvaJesu kuti anoporesa, akaendawo pakanga pakagarira vamwe, akazvitaurira mumwoyo make akati neniwo ndikaenda ndinonoporeswa. Asi zvatakawana mudzimai uyu, takawana kuti make ane zvaakataura, akati ndikangonobata mupendero wenguo yaJesu iyi ndinoporeswa. Akazvitaurira ega, hakuna kwaakanga anzwa kuti kune vanobata mupendero wenguo yaJesu vachipora. Apa takadzidzisana kuti nguva dzino hakusisina minara, hakusisina misangano, hakusisina machechi pakuungana kwekuti tinganotarisira kuti tikurudzirwe, asi dzidziso yaivapo yaiva yokuti iyo munhu mbune waakutozvionera uri mukati memba yako kuti ungararama sei uchishumira Mwari, ungawana nyasha sei pamberi paMwari, ungaporeswa sei, ungagona kuramba uchienderera mberi sei mukunamata. Zvotoda iwe mbune kuti unozvifunga sei. Yandakadaidza kuti it was her own method. Akatofunga ega, akawana recipe yake ega. Zvinhu zvotoda iwe kuti uzvifunge. Mabhuku atiri kutenga ane marecipe, kunyanya madzimai. Tine mabhuku atiri kutenga emarecipe okubika mabhanzi, chikafu, maraisi, chicken. Tinotenga mabhuku ane marecipe. Asi kana tikada kufunga nokuonesesa, zvandakaona ini ndezvekuti marecipe awa ane munhu 1 akangozvifunga ari mumba make, ndikabatanidza ichi nechichi ndofunga zvinoita. Paakazotesta akaona zvichinaka ndokubva azvinyora mubhuku. Nokudaro marecipe ose atiri kutenga akagarirwa pasi nomwe munhu ari mumba make. Saka zvinogoneka kuti tingararama sei muumwari tiri mumba medu, kukurudzirana kwekuti hatifaniri kuneta, hatifaniri kupera simba kuti zvatisingaendi kuchechi toita sei, zvatisingasangani toita sei. Saka ndinoimba kuti Mwari vakakubatsirai kuti muwane chakavanzika chiri mushoko rakadai. Saka ndinoda kutenda Mwari zvekare. Imwe dzidziso yatakawana ndeyekuti iyo pavakanga vakagarira paiva navanhu vakawandisa. Mukadzi uyu unonzi wakaendawo akaedza paakakwanisa napo nokuwanda kwevanhu, wakatoita zvokuvavarira kuti agone kunobata mupendero wenguo yaJesu, kuvavarira. Saka dzidziso yatinowana ipapo zvekare ndeyekuti iyo sekuona kwatiri kuita maererano nemararamiro atiri kuita mazuva ano, hapachina chiri nyore,
hapachina chinongowanikwa zvakanaka, hapachina chinongogoneka, asi zvose zvangova zvokuvavarira. Uwane nguva yekunamata ndeyekuvavarira, uwane nguva kana chikafu chaicho ndezvokuvavarira. Zvese izvozvo kusununguka chaiko zvazvokungovavarira. Mwari ngavatibatsire tigone kurarama munguva dzakaoma kudai, asi tichienderera mberi neupenyu. Zuva ranhasi ndine zvandichada kutaura kuti tidzidzisane maererano nezvazvo, asi ndisati ndapinda mazviri, regai ndiverenge ndine mavhesi andichaverenga maviri anobva kumachapta maviri. Yekutanga kubva kuna Proverbs chapter 22 vhesi ya6 inoti iyo, train up a child in a way he should go, and when he is old he will not depart from it. And chadzokorora zvekare. Train up a child in a way he should go, and when he is old he will not depart from it. Chaverenga zvekare imwe kubva kuna Ephesians chapter 6 verse 4 inoti iyo, and you fathers, do not provoke your children to wrath, but bring them up in the training and admonition of the Lord. Amen. Tiri kutenda Mwari nokuda kweshoko raMwari randaverenga. Tichapinda mazviri nenguva pfupi, asi tisati ndapinda mazviri ndine zvakamuenzaniso kandiri kuda kupa kana kuti kandiri kuda kutaura nezvako, ndozopinda makare kachibatsirana nedzidziso yandichapa pazuva ranhasi. Kamuenzaniso aka kari pamusoro pedhirama. Dhirama, tose tinoziva kuti dhirama mutambo unotogadzirirwa vanhu vachida kuratidzira, kuonesa. Hazvinei kuti riri pamusoro pei, zviri pamusoro pei, asi madhirama anouya ari pamusoro pemhando dzakasiyana siyana. Tombopa muenzanisowo zvekare mudhirama imomo kuti panogona kuva nevanhu vanoda kuratidzira dhirama repamusoro pemhuri. Nokudaro panogona kutsvakwa baba pavanhu ivavo, panogona kutsvakwa zvekare mai pavanhu ivavo, potsvakwa vana pavanhu ivavo vanoda kuratidzira dhirama remhuri. Macharacters ose awa hazvirevi kuti kana ari mwana unofanira kunge ari muchechewo chaiye kana kuti ari mudikiwo chaiye. Anongosarudzwa kuti mwana kunyange akava murume mukuru, zvichiita kuti apinde panoda kuva muna baba. Hazvinei kuti pana mudzimai anogona kuekta sababa, anongopiwa nzvimbo yeubaba kana kuti karekta yeubaba iyoyo, zvokuti vanokwanisa kuekta zvokuti munotofunga kuti ndizvo chaizvo. Panodikanawo padhirama, panodikanawo dress code. Dress code iripo inenge ichifanira kupindirana nedhirama ravanenge vachitamba kana kune zvavanoda kuratidzira. Saka zvese izvi zvoonekwa kuti zvipfeko zvavanopfeka handizvo zvavanozogara vakapfeka. Zvinogona kuzobva nokuda kuti vanenge vapedza nguva yedhirama. Vachatsvaka venyu, vanoda venyu kana kuti nzvimbo yokutambira mutambo wavo iwoyu wokuratidzira. Kunyangwezvo vaine imba dzakanaka, asi vanondotsvaka tudzimba imwe nguva tunopindirana nezvavanoda kuratidzira kana kuti zvavanoda kuzivisa kunyika. Ndo nyaya iripo. Vanhu ava vanogona kutotamba dhirama irori zvokunge kuti munotofunga kuti ndizvo zviripo, asi rinenge richingova dhirama rokuratidzira. Nokudaro ndopinda mutopiki yangu yanhasi. Topiki yangu yanhasi inoti iyo nhaka kuvana. Nhaka kuvana yatingati muchirungu heritage. Shina yatiri kuona pazuva ranhasi, vana baba nana mai, kukwira nekudzika usiku namasikati, kuedza kugadzirira kana kuti kushandira vana kuti dai vararama zvakanaka, dai vadyawo zvakanaka, dai vana vangu vagarawo
murugare. Ndo vavariro iripo mushina yandiri kuona. Ichokwadi, hapana chakaipa kuti vanhu vagare, vana venyu vagare zvakanaka. Hapana chakaipa kuti vana vadye zvakanaka mukati meimba. Hapana chakaipa zvekare kuti vana vapfekewo zvinoonekera munyika. Zvese izvi zvakangonaka. Asi pano pandiri kutaura pazuva ranhasi, ndiri kuda kutaura nenyaya yechinhu chinonzi nhaka. Mukushanda imomo zvatiri kushanda kukwira nekudzika, tine zvatinenge tichibatanidzira zvinozosara zvichidyiwa kana kuti zvichiraramisa vana mukati mokurarama kwavo, pamwe isu tatorwa naMwari. Saka nhaka yandiri kuda kutaura iyi inhaka ine imwe mhando, nokuti nhaka dzakasiyana siyana. Yandataura pekutanga iyi, unogona kusiya vana vako vachigara zvakanaka nokuti wavagadzirira mari, wavagadzirira zvakadaro. Munhaka mune zvinhu zvakawanda zvinowanikwa. Munhaka munogona kuwana mota, munhaka munowanikwa dzimba, munhaka munogona kuwanikwa minda yokuti vana vasare vachirima, munhaka munogona kuwanikwa mabhizinesi okuti vana vasare vachirarama nezvazvo. Zvakawanda zvinowanikwa munhaka, kana midziyo chaiyo inowanikwa munhaka. Zvese izvi zvinowanikwa munhaka. Hongu, hazvina kuipa kuti vana vagadzirirwe zvinhu zvakadaro, asi zvakangonaka nokwenyika ino, zvakanakawo nokwenyika ino kuti vana vanosara vachirarama zvakanaka kana kuti vanogara vachirarama zvakanaka. Asi ndiri kutarisira mangwanani ano kuti nenguva dzino kuti iko kundinzwa kwamuri kuita maererano nekutaura kwandiri kuita pamusoro penhaka. Mwari vane chokuita zvikuru sei zvichibva pane zvataverenga pazuva ranhasi, zvandaverenga mushoko, kubva mushoko randaverenga riri kutaura kuti iko zvanzi izvo, dzidzisai vana mararamiro echiKristu. Dzidziso dzinobva kuna Ishe wedu Jesu Kristu, kuna Ephesians kwataurwa kudaro. Dzidziso dzinobva kuna Ishe wedu Jesu Kristu ndo dzatinofanira kudzidzisa vana. Ndezvimwe zvezvinhu zvatinofanira kusiyira vana nhaka yakanaka yokuti vana vanofanira kuziva kuti Mwari wakanaka, vanofanira kuziva kuti Mwari uriko kudenga, vanofanira kuziva kuti Mwari anofanira kushunirwa, vanofanira kuziva kuti Mwari anotyiwa, vanofanira kuziva kuti Mwari anofanira kudiwa, anofanira kushandirwa, anofanira kuraramirwa. Zvese izvi zviri kutaurwa mushoko raMwari. Ndezvinhu zvatinofanira kuti dai Mwari vatiwanira nyasha tigone kudzidzisa vana vedu. Ndeimwe yenhaka dzakanaka dzatinofanira kusiyira vana vedu. Taverenga zvekare kuna Proverbs chapter 22 pavhesi ya6 yataura kuti iye zvanzi, train up a child in a way he should go. Train up a child in a way he should go. Zvikanzi when he is old he will never depart from it. Hey, Mwari ngavatibatsire tigone kuwana dzidziso dzatinopa vana vedu dzinoita kuti idzo kunyangwe vakakura, kunyangwe vakachembera sei, kunyangwe vakaenda kupi, dzirambe dziri mumusoro mavo dzigovabatsira. Hongu, vangafuririka vana vakabatsirwa nevo, vakafurirwa nevamwe vana kuti vaite zvinhu zvisiri izvo. Sokutaura kwatinoita nguva dzese, hakuna munhu ane mwana wake anoti mwana wangu wakafurira mwana wokuti. Munhu wega wega ane mwana wake anotaura kuti mwana wangu wakafurirwa, mwana wangu wakafurirwa. Ndo zvatiri kutaura pano kutiko, kana wafunga kuti mwana wako anogona kuzofurirwa, ichokwadi anogona kufurirwa, asi ane nguva dzaacharangarira kuti kumba kwedu taiti, vabereki vangu vakandidzidzisa kuti taimbowana nguva yekunamata, ndakambodzidziswa kuti nevabereki vangu. Anozokwanisa kudzosa pfungwa dzake oona kuti haiwa, regerai ndidai, kune vakachenjera vanozodzoka munzira dzavo. Saka hatifaniri kuneta kudzidzisa vana zvakanaka, nokuti inhaka yatinofanira kuvapa. Zvanzi train up, train up.
which means hedge up, kana kuti nekumwe kutaura. It's like building a fence around your children. Building a fence around your children. Zviya zvokuti kana vana vava mufence kana kuti vava mukati, zvoreva kuti hauchadi kuti vazive kana kuti vadzidze tsika dziri kunze uku. Une tsika dzako iwe semubereki dzaunoda kuti vana vazive, vana vadzidze. Kana wavaisa mukati, unozokwanisa kuvadzidzisa kuti vana vangu ndinoda zvokuti nezvokuti, dai mararama nenzira yekuti, dai mararama nenzira yekuti. Ndizvozvo zvandinotarisira panguva ino iri kunzi iyo. Dzidzisa vana vako nzira yaunoda kuti vararame nayo. Unovadzidzisa nenzira iyo yekuti unotovaisa mukati. Inhaka kuvana yaunenge uchivapa paunovadzidzisa. Paunovagarisa mukati meimba inhaka. Asi ndoti zvekare, panguva kana kuti panzira dzatinodzidzisa vana vedu nadzo, madzidzisiro akasiyana, madzidzisiro akawanda. Sezvandataura nhasi, ndichava nemadzidzisiro mamwe ekuti dai Mwari vatibatsira tigone kubata madzidzisiro ese atingaita vana. Sezvandabva mukutaura, unogona kuvagarisa pasi wovadzidzisa, vana vangu itai zvokuti. Asi panguva ino ndinoda kupinda panyaya yekadhirama kandati kamuenzasi. Drama kandatanga kutaura nezvako pekutanga, kuti kanorevei munyaya yatiinayo nhasi. Pano ndanyora kuti inini, some parents are living in their homes like they are acting in a drama. Vabereki vazhinji vari kurarama mudzimba dzavo sokunge vari kuacta, sokunge vachamboita havo drama ivo vachizobuda. And yet haisiriyo nyaya yacho. Dzimba ndedzokuvaka kusvikira Mwari achidzoka, kusvikira Jesu achidzoka. Saka haisiri nyaya yokuti kana tiri mudzimba dzedu tinotamba drama. Ndanyatsotaura inini ndikati inini, vanhu vanopinda mudhirama vanoda kuratidzira, vane zvavanotopfeka zvekuti imwe nguva vanogona kupfeka zvakabvaruka chaizvo, asi hazvirevi kuti ndo mugariro wake wokupfeka zvakabvaruka. But ari kupinda mudhirama, achazobuda zvake opfeka zvakanaka. Kune vamwe vanotoita mamwe magerego okuti ndinomboona pamifananidzo pamaTV pedapa, zvokuti unogona kuona achisiya chibvudzi chimwe pakati apa. Kugerwa kwokupinda mudhirama. But ukazomuona apedza zvedhirama, dhirama iro rapera, kana kuti mutambo iyoyo wapera, kana fimu iyoyo yapera, hauzomuoni ane kabvudzika kwamurestorant. Hausangani naye muna Face Street aine kabvudzikako. Anenge agerwa zvakanaka, anenge apfekawo jaketi rake rakanaka, apfekawo bhutsu yake yakanaka. Ende yeti mudhirama imwe nguva wakanga asina kana nebhutsu yose. Saka vana mai navana baba, mararamiro atinoita nevana vedu mudzimba, ngatiregei kuita sokuti tichazobuda, sokuti zvichazopera, nokuti tinokanganwa kuti mararamiro atinenge tichiita mukati medzimba umu. Kune vanenge vachitarisa. Tine vana vanoda kudzidza kwatiri, tine vana vanoda kuzivawo ramangwana, tine vana vanoda kuziva kuti kunoraramiwa sei. Vanodzidza kubva kwatiri. Nokudaro titori maticha mukusaziva kwedu. Mwana anozosara munguva oenda kumaticha, atinoti maticha kumasikuru, asi maticha makuru tisu. Tiri kudzidzisei vana mukati medzimba. Ende kudzidzisa vana zvekare, nyaya huru imwe yandinoda kutaura. Kudzidzisa vana handi kungovagarisa pasi sezvandambotaura kuti ABC, garai pano vana vangu, uyai pano, ndinoda kuti muite ichi, handidi kuti izvi muite izvi, handidi kuti muinde uku, handidi kuti zvakanaka hazvo, asi pane mamwe madzidzisiro andingati another method, good method yandiri kutarisira kuti sevabereki dai tikamboshandisa method iyoyo pamwe zvingaitawo zvakanaka kuvana vedu. Method iyi inobatsira kuti kana asinayo method iyoyo, kunyange akava nemari hazvina imwe nguva zvazvingamubatsira, kunyange akava nebusiness hazvina imwe nguva zvazvingamubatsira. Asi
Mwari ngavatibatsire timboona methodhi yandiinayo. Vabereki, pana magariro atinoita mukati medzimba dzedu nemhuri dzedu, mararamiro atinoita mukati medzimba dzedu nemhuri dzedu, matauriro atinoita mukati medzimba dzedu, mafambiro atinoita mukati medzimba dzedu nemhuri dzedu. Zvese izvi ndada kuti tisakanganwa kuti vana vedu kunyange vari vadiki sezvatinofunga uye sezvatinoona zviri mumaziso avo, vanenge vachiona mararamiro ababa namai, vanenge vachinzwa matauriro ababa namai. Zvese izvi ndezvinhu zvokuti vanenge vachitodzidza nokuziva mararamiro avanofanira kuita pazuva ramangwana. Asi sevana havazivi zvokudzidza imunguva kuti izvi hazvina kunaka. Kana zvaitwa namai kumwana zvinhu zvake zvakangomunakira, kana zvikaitwa nababa wake kumwana zvakangomunakira. Munombozviziva here kuti kune vamwe vana vanotodada nokurwa kwababa namai mumba? Madeko vakarwa, anoenda kupreschool, anoenda kunotamba nevamwe mustriti umu, anotonyatso kuti ini mama vangu nadhedhi vangu vakarova namadeko, vakarova, ende mama vanorova, vakarova madhedhi, dhedhi vakaenda vakandodonhera pasofa, dhedhi vakaenda anenge achitodada nazvo. Kwaari anodada namama wake kuti anogona kurova dhedhi, anodada namama, haazivi zvokudada nazvo. Asi nokuti zvaitwa mumba nababa nevabereki, nababa namai vake, anongoremekedza zvinhu zvaitwa mumba navabereki. Ngatipachenjere ipapo. Mararamiro edu, matauriro edu, maitiro edu, magariro edu mukati memba. Kune vanodzidza muchinyararire. Ndataura pekutanga kudzidza handi kungogarisa vana kuti itai ichi nechichi nechichi. Pane zvavanodzidza zvakatowanda kudarika zvatinogadzira pasi mukuona nemukunzwa. Saka isu tiri kurarama sei? Pane vana vedu chaivo, vazukuru, vanin'ina vatinogara navo. Wese anogara pasi pedenga reimba yako ngaatore kana kuti awane nhaka yakanaka yaanosara nayo, kuti Mwari wakandibatsira ndikanogara nababa nhingi namai nhingi nokuti ndakadzidziswa zvakati, ndakadzidzawo zvakati. Idzidziso huru. Vazhinji vamwe vedu tinotoprodusa mastudents akawanda, ndati tiri maticha kaisu, mastudents edu vana. Saka vamwe vedu tinotoprodusa mastudents akawanda, vana 6, 7, 8. But ndoda kupa mubvunzo pavana ivavo kana kuti mastudents ivavo kuti what kind of syllabus have you got? Syllabus yokurarama kwenyu sababa namai, munorarama sei? Inodzidzisika here kuvana syllabus yenyu? Zvinotoreka here zvakanaka kuvana venyu? Zvinopa vana venyu ramangwana rakanaka here? Ngatidzidzei kurarama nenzira yakanaka, nokuti kana tichida kuti vana vedu vatore nhaka dzakanaka, ngatiregei kurarama setiri mudhirama. Revesai mukurarama kwenyu. Wanai zvakanaka zvekuita mudzimba dzenyu, zvinoita kuti kune vanotora muchinyararire vana vedu ava, vanosara vachiti aiwa zvanga zvakanaka, baba vangu mama vangu vanenge vachingokuremekedzai kunyangwezvo musipo. Raramai zvisina mubvunzo kuvana. Vamwe vedu takatopiwa mazita kare mukusaziva nevana vedu, mazita emararamiro atiri kuita mama nadhedhi. Kana kuine vavanoona mumafirimu imomo vanenge vachiita boxing nechi, pamwe ndo mazita amuri kutopiwa iwayo, imi musingazivi baba namai. Imi muchingoti tiri Mr. and Mrs. Ningi, asi maane mazita kuvana vedu, mavane mamwe mazita. Inhaka yorudzi yamunoda kusiyira vana venyu. Day by day living yenyu ngaive nezvainoreva kuvana, ngaive nezvainoreva kuvana. 2 Timothy chapter 1 verse 5 ine vhesi rinotaura kuti iro, when I call to remembrance the genuine faith that is in you, which dwelt first in your grandmother Lois and your mother Eunice, and I am persuaded is in you also.
Uyu ndiPauro aitaura kumwanakomana wake mumweya Timothy. Ane dzidziso dzaaida kuti ararame madziri, achida kuti ararame zvakanaka. Nokudaro aigara akamuongorora kuti hapana here zvaari kukanganisa, zvaari kugona ndezvipi nezvaari kukanganisa ndezvipi. Mukumuongorora ikoko ane zvaakaona, akaona kuti uyu ane zvaanogona Timothy, ane kurarama kwaanogona, ane kutenda kwakanaka, ane kutenda kusinganyengeri. Akazviona, zvakaonekwa muna Timothy naPaul. Nokudaro ndopaamutaurira apa akati iye, hei, zvandiri kuona mauri izvi ndo zvaiva nambuya vako vaLoisi, ndo zvaiva muna mai vako vaEunice. Vaiva nokutenda kwanga kusinganyengedzi, vanga vainokutenda kwanga kusinganyengedzi. Kureva kuti Timothy ane zvaakadzidza kuna mbuya vake, ane zvaakadzidza kuna mai vake. Zvandinovimba kuti zvese zvanga zvisiri zvokungoti waigariswa pasi, asi waigona kuona musi mbuya vake vachimuka vachinamata, mai vake vachigara vachinamata, vachigara vachishumira Mwari, vachiita zvipi. Ndo zvaanga akuudzwa naPauro kuti ndazviona, zvandaiona muna mbuya vako nomuna mai vako, ndo zvandaakuona mauri. Mune kutenda kusinganyengedzi, kutenda kusina kunyengera mukati. Hey, genuine faith. Vana vedu tiri kuvadzidzisei. Mavari muchazoonekwei chingafananidzwa nababa vake kana kuti namai vake. Mumwe iko zvinezvi chokwadi anogona kuva, ndakatovaona inini vanofananidzwa navabereki vavo. Kuti wakatora mukadzi uya, iko zvino watova nomumwe, wakazotora mumwezve, wakazoroora mumwezve, zvino waari naye watova wechitatu kana wechina. Mati ungaenda nepi? Baba vake chaivo. Mati ungaenda nepi? Sekuru vake chaivo. Honai, hausiri muenzaniso wakanaka wekurarama nedzimwe nzira dzisina kunaka, nedzimwe nzira dzisingatauriki, dzisina tsananguro. Mwari ngavatibatsire tirarame nenzira dzinoyemurika. Tirarame nenzira dzinoyemurika. Ndinoda kupedzisira ndichipa muenzaniso. Tipedzisire ndichipa muenzaniso. Nguva yese ndine chishuvo chokuti mienzaniso ngaive yeduwo isu vanorarama pazuva ranhasi. Tine mienzaniso yakawanda yatiri kuverenga iko zvino inobva mushoko raMwari. Asi ndine chishuvo chokuti dai pamboitawo mienzaniso inowanikwa pakati pedu. Mukaitawo semhuri inopawo mienzaniso kuti mhuri yokwandinge hamuioni here iri kurarama zvakadai. Regai ndipe muenzaniso wangu. Nine rimwe zuva randakazotaurirwa nababa Bishop Charema. Mumwe wevanakomana vedu wanga ava nenguva nawo vamboita zvavo men to men, vachikurukurirana. Ndakazonzwa baba vakuuya kwandiri, vakati unomboziva here zvazvitaurwa nomwana wako? Ndikati ati chii? Zvikanzi ati mommy is always busy. She is a very hard working lady. Vanoti vakatengesa izvo, vakati she is always busy. Azopedzisira ati dai Mwari vakandibatsira, pandinoroora ndiroore mudzimai wakaita samama. Ndechinhu chakandibata uye chakandiitira zvakanaka. Ndikati okay, zvino dai ndandiri mama vanongomuka kuteedza mushana, kukwira nekudzika zuva rese ndichingoriwadza pasi ndichingoteedza madziro, handizivi kuti mwana angadai achitaura chii, handizivi kuti angadai achiyemura chii. Asi nokudawo kuti zvandakaitawo uye zvandiri kuraramawo mazviri, mwana ari kuzviyemura. Saizvozvowo ndo zvandiri kushuvira kuvabereki. Ndino muenzaniso zvekare. Inini ndingangoti ini nababa tine vana vatakayamurutsa kana kuti vatakayambutsa, vakabva nemumaoko edu akati wandei, vakomana nevasikana, vakaroorwa, vakachata, vakaita sei. Mumwe wavo wandiri kuda kutaura nezvake nhasi anonzi Catherine. Catherine pandakaroorwa anga ari chisikana chidiki chaimwana chidiki, akatanga grade 1 kusvikira apedzewo chikoro paakagumira ndokushanda kusvikira azobuda mumba nekuchata achindoroorwa kwamadimutsa. Muenzaniso uyu
unondibata-bata nguva dzese ndichimufunga. Aroorwa Mwari vakamuropafadza nemwana, vakaropafadza nemwana mukomana wekutanga, vakazoropafadzwa zvekare nemwana wechipiri musikana. Ndakanzwa Mukuwasha akufona ari kupareni atakumbuya nehanda, akati mama, ndati ndikuzivisei kuti tabatsirwa nemwana musikana kuno zuva ranhasi, asi ndine zvinhu zviviri. Ini ndakatopururudzawo ndikafarawo fani pafoni, asi ndine zvinhu zviviri zvandafonera kukuzivisai kuti kuno mwana musikana. Chechipiri ndechekuti ndinokumbirawo zita renyu kuti nditumidze mwana. Ndakambonyarara ndikati ko zvamboita sei? Zvikanzi ndo zvandafunga, ndinokumbirawo zita renyu kuti nditumidze mwana. Ndikati makambozvionepi kuti ambuya vanotumidzirwa zita kuMukuwasha? Zvikanzi ndo patichazvionera pano. Zvakandipedza zvesimba. Ndikati ko hama dzigozofungeiwo nazvo kuti ndo zvamafunga? Zvikanzi hama dziri kutondinzwisisa. Chaita kuti ndidaro mama ndechekuti upenyu hwenyu hwamunorarama hunondiitira zvakanaka. Kana ndichirumbidza mudzimai wangu mukati meimba, anorifeya kwamuri zvinhu zvandinomurumbidza mazviri. Saka ndati zvimwe mwanasikana wangu uyu kana paanokura angararamawo agoitawo sezvamuri kuita. Ndakamupindura ndikati ndichadzoka kwamuri. Ndobva ndazotaura nababa ndikati ndozvataurwa neMukuwasha. Vakapawo mibvunzo kuti makambozviona kupi, makadini? Ndikati zvese ndazvibvunza, asi Mukuwasha wati ndinozviziva uye zvichaonekerwa pano. Saka baba vakazongoti kana zvizvo zvavafunga, ndokubva tangotenderana. Ndokubva handina kuzofona ndirini, ndakandati ndichadzoka ndokuudza, asi wakazofona ndiye nokukurumidza. Zvikanzi mazoti kudii? Ndikati aiwa, tora hako zita rokuti nyengeterai. Kwandiri rine zvarinoreva, rine nhoroondo, asi kwavariwo ivo vakarionawo rine nhoroondo yavo. Vakatumidza mwana uyu kuti nyengeterai. Handina kutoziva kuti ndakatozozviziva manje mwana uyu akapedza akatograduata kuyunivhesiti. Panguva yanga akugadzirirwa keke, kune vakatondibvunza vakati muzukuru wenyu, ndinodawo mazita emuzukuru wenyu tiise pakeke. Ndopandakatozoziva kuti zita irori kunyange nepabirth certificate rake riripo. Ndokutoona kuti vanhu ava vaiva serious zveshuwo. Tagara ndakazofonerwa zvekare naye Mukuwasha, akati tiri vaenzi venyu. Pane makore iko zvino vane vana vatatu vatete ava. Tiri vaenzi venyu. Ndikati riini? Ndobva ataura. Saka paakataura zvikanzi izvo tinouya tiri vakati. Saka ndakashaya nhamba, wakataura nhamba. Saka ndakashaya kuti kwakanaka here. Ndakazotaurawo navatete ndavakuvafeya, kwakanaka here? Zvikanzi kwakanaka, asi handizi ini nhangu pachangu kutaura chokwadi, handizivi kuti nyaya inyaya yei yatiri kufambira. Vakazouya nepapfupi ndiri kuedza kudimura. Vakazouya ramangwana racho ravakataura, vakabuda mumota vari 5 vakapinda mumba. Ndakavagamuchira zvakanaka. Vanga vari iye Mukuwasha naCatherine Tete nababa veMukuwasha nemukoma weMukuwasha nehadzvadzi yeMukuwasha, vari 5 kudaro. Saka ndakambobatwa ndikati kuti vatete pane zvadiko, chii chaitika? Ndokubva ndangozoti hangu regerai ndokuvagadzirira chikafu. Nenguva pfupi vanga vadya. Ndaisa chikafu patafura, vanga vadya vakapedza. Vachingopedza kudya havana kutora nguva. Mukoma wemurume ndokubva ataura. Zvikanzi mama nadhedhi, muchiona tichisvika pano tichiuya takadai, tiri delegation yakadai, zvataona pano tichisvika kuti mamai vagadzira chikafu nenguva pfupi tanga tatodya. Ndo zvatiri kuona kwedu kwaMadimutsa. Hapana chinhu chatinoona kumuroora wedu chatinomurumbidza nechatinotaura pamusoro pacho kuti chakanaka akasataura zita renyu, kuti ndakadzidziswa namama dhedhi vakadai.
ndakadzidziswa namama ndeti vakadai. Saka vese mumwe nomumwe akataura zvaaitaura maererano nemuroora kuti zvese anongorifeya kwamuri. Saka anototaura kuti iye ndina baba namama vakandizvara, asi vakandirera ndimama naDaddy Bishop. Saka tinofara nemuroora wedu, tinofara nedzidziso dzamakamupa, tinofara nekumurayira kwamakaita. Zvese zvavaitaura izvi handirangariri ndichigara pasi naCatherine kunya kumutaurira zvese zvavakataura zvaanogona. Unoshanda stereki, unodini, zvese handirangariri ndichimutaurira. Asi maonero andakazoita ndeyekuti mukugara kwatanga achiita naye anga achingoongorora. Kubika chaiko anga achingo, nanhasi vanonyatsotaura kuti tinodya sadza rakanaka nokuda kwemuroora wedu. Saka zvinhu zvakawanda zvandakatoona. Apedza kutaura, mukoma wamurume akabudisa mari muhomwe ndokuisa pacoffee table. Mari svinu kutaura inomvuri kutaura kwenyu kwamazuva ano. Ndokuiisa pacoffee table. Zvikanzi mari iyi haisi yokuti munodaidza vekwaCharema kuti kune mari yabva kwaMadimutsa. Haisi mari yokuti zvekare munoenda kana nayo kuna sekuru nambuya Charema kuti kune mari yabva kwaMadimutsa. Nokuda kwemuroora wedu wamakagara naye mukamudzidzisa, tauya kuzokutendai baba namai. Imari yokukutendai, munodya pamunodira. Mari iyi ndeyenyu muri tu yokukutendai. Tinoziva kuti kuroora takapedza, hapana chikwereti pakuroora, asi iyi ndeyokukutendai. Makambozviona kupi ona yedu wei makanditarisa? Makazviona kupi kuti vanhu vanotongoya nemari yokungoti tinokutendai nokuda kwemuroora? Saka vana vanoda kurarama kwakanaka kunobva kuvabereki, kwavanotorawo vachichengeta. Kana vachengeta, naivo vanozoendawo. Taverenga vhesi rokuti kunyangwe achembera. Catherine iko zvinezvi watova nemuzukuru, asi ari kungorumbidzwa. Ndiri kuda kutenda Mwari, nokuti Mwari vakatiraramisawo zvakanaka naBishopi nenzira yokuti vanobuda matiri vanowanawo zvekutaura. Nokudaro ndiri kuda kuva nomubvunzo pano kuti muri kurarama nenzira yakaita sei inoita kuti vana venyu vazoti nhaka yatakasiyirwa navabereki vedu, nhaka yatakasiyirwa navabereki vedu. Ndiri kugara zvakanaka nemudzimai wangu nokuti ndozvaiita mama naDaddy. Ndiri kugonawo kuchengeta imba mumba mangu nokuda kwokuti mama ndozvavaita. Ndiri kuita zvokuti nezvokuti nokuti mama naDaddy vaidai. Panapa taverenga yaTimothy nambuya vake vaLoisi namai vake vaEunice. Kune vamwe vatori nevazukuru mudzimba izvozvi patakatarisana kudai. Vamwe vatori nevazukuru. Gogo Loisi vakadzidzisa muzukuru Timothy mararamiro akanaka asina kunyengera mukati. Gogo, nhasi muri kudzidzisei muzukuru? Mai, muri kudzidzisei mwana? Baba, muri kudzidzisei mhuri yenyu? Mwari ngavakuitirei zvakanaka, vakuwanirei nyasha. Inhaka yatiri kutaura nezvayo. Kana mukangoita mataurire ataita pazuva ranhasi, nhaka haizi yokuti yei mota, haizi yokuti yei imba, asi maitire, mararamiro enyu, magariro enyu, mafambiro enyu, zvese zvamunongoita, mwana unenge achikopa yoita nhaka yakanaka kwaari. Mwari ngavakuwanirei nyasha. Mwari ngavakuwanirei nyasha. Regai ndinamate. Muzita raBaba neromwanakomana neromweya mutsvene, zita raMambo Jesu. Tinokutendai Mwari nokuti makatiziva isu tisati takuzivai. Nhasi unotodaidzwa nezita renyu, iro zita renyu rinoita kuti tidzidze kunyange zvakanaka zvatanga tisingazivi. Tinokutendai Baba nemhuri dzatiri kutaura nezvadzo. Kune vari mudzimba tinotenda nokuda kwavo. Asi mangwanani ano zuva ranhasi taona kuti zvinoda nyasha kuti tizive kuti mumba munoraramiwa sei.
harisiri drama ratichabuda mariri, hatisiri kuekta kana tichirarama mudzimba. Tichagaramo nokusingaperi kusvikira Jesu muchidzoka. Nokudaro vana vamunotipa ndivo vandine vavariro navo pamasikati ano panguva dzino, kuti Baba vawane nhaka yakanaka inobva kwatiri, sevadzidzisi, sevabereki. Tine zvatinodzidzwa nevabereki nevana mukusaziva. Naizvozvo tibatsirei tirarame nenzira inokufadzai, inoita kuti kana nyangwe vana vokopa vaitirwawo zvakanaka, igovavo nhaka yavo yamangwana inovararamisa. Mazvita Baba, ndanamata nokutenda muzita raJesu. Amen.